to you all. I am Prophetess Memory Matimbire from Daughters of Virtue ndadini wa prayer group. Shondorino tine musoro wa shoko watati. Pamusoroi vedzinza. Wangu anonzi John. Wandiri kuda kuti vana Elizabeth vanasi. Vana Elizabeth ve generation in. Vana Elizabeth ve mwakane nguva in. Vasimuke vaite ma declaration. Avanenge vachiti pamusoroi vana baba mukuru. Pamusoroi vana tete. Wangu munao mazita muri kuda kupamwana. Wangu munao mazita muri kuda kupamuzukuru. Asinda uya nesoko rakabva kuna Jehova. Uyu anonzi Johanna. Nirikudana mai vachasimuka. Tonosangana kunzvimbo yekunyengetera. Ndakataura ndikati yeshondorino. Ndeana mai vanenge vakasungira mazambia muchiuno. Vachirova ma declaration epamweya. According to the prophecies of their children. According to the prophecies of their lives. Nirikudana mai vanomira vachideclare. Vanoti kwete wangu anonzi Johanna. Nirikudana mai vanoti kwete Zacharias. Asi wangu anonzi Johanna. Nichaverenga kubva pa Luke chapter number 1. Kubva pa verse number 57. Kusvika pa verse number 66. Pai persokora Mwari rinoti. When it was time for Elizabeth to have a baby, she gave birth to a son. Your neighbors and relatives heard that the Lord has shown a great mercy. I want you to take note of her neighbors and her relatives. They heard that the Lord has shown her a great mercy, and they shared their joy. On the 8th day, they came to circumcise the child, and they were going to name him after his father, Zacharias. Part, verse number 60. Part, his mother spoke up and said, no, he is going to be called John. And they said to her, there is none among your relatives who has that name. They made a sign to his father to find out what he would like to name the child. He asked to write on a tablet, and to everyone astonishment he wrote, his name is John. Immediately his mouth was opened and his tongue set free, and he began to speak, praising God. Marivaropa fadze kuverengwa kwesoko paibere sokora mwari rinotaura nekuda kwechemberembire dzakanga dzakwegura asi dzichishumira mwari ukaverenga sokora mwari rinoti Elizabeth na Zacharias vakanga vakarurama pamberi pamwari vachitya mwari vachishumira mwari vachishanda vari mutemberi vachimiririra position yeuprista paibere sokora mwari rinoti nerimwe ramakore nerimwe zuva Zacharias ari mutemberi ndokuita an encounter nemutumwa Gabriel ndokushanyira Zacharias akati Zacharias wedenga rakurangarira yabakaterere moshita maute murena mautsuma katerere moha ameno mai vandiri kuda kuti vasumuke ameno mukomano wandiri kuda kuti asumuke vana baba nana amaya tiri generation yemunamato vana baba nana amaya atiri generation yemabvi vana baba nana amaya atiri generation yeprayer pane zvimwe zvoda kurambwa munamato pane zvimwe zvinoda kurambwa muprayer pane zvimwe zvoda kugadziriswa pamweya ameno kana paine wandainga ari kuti prophetess mainga ina bhaibheri rinota avarangarirwa naJehovha Gabriel anotaura chiprofita chakanga chakanangana naJohana mwana izozvarwa nevatanda ameno kana paine wandainga kuzosimudza dai ndaita mai vakutosimuka vati ndakumbonopinda muprayer dai ndaita baba vakumisa mota vati ndakumborova prayer ndo panonzi nebhaibheri Gabriel anotanga kuprofita vati achava a voice that will be heard in the wilderness. Bhaibheri rinota Zacharias anoprofita anoti iye ucha prepare the way for the coming of the Messiah. Ameno kana paino wandiri kutaurana ndo panonzi
kuchembera kwandaita azvichaita sei. Mrena rana moshata aribosoto maute do panonzi ne baibe amutu mwana tinemba kekuta hauna kutenda soko rabva kuna Jehova uchaita chimumumo do panobuda Zacharias mutembe asingachagone kutaura asi baibe soko ramarinota mwedzi nenguva ndokupindana Elizabeth ndokuzvara mwana pandaverenga pavhesi 57 baibe soko ramarinota amazuva Elizabeth akwana ekuzvara anoita mwana mane shamwari vavakidzani maneighbors ndokupembera pamwe chete naye rava zuva rechi8 vanoita satsika yavo yamazuva ese yekuti mwana anosekirusizwa uye ndopa anotumidzwa zita panonzi hama neshamwari ndokuenda kuna mai vaZacharias ndokuenda kuna mai Zacharias pamwe chete naZacharias wacho bhaibheri rinoti vachisvika kumukadzi waZacharias vachisvika kuna Zacharias vanosvika vaine zita ravakanga vachida kupa mwana asetsika yavo senhoroondo asetsika emumusha menyu senhoroondo asemagariro edzinza renyu senhoroondo bhaibheri rinoti vaive neyavo destiny yavakagadzirira mwana uya vaive naravo zita ravaida kupa mwana uya itsika yavo vanhu vanokupa destiny yasekura itsika yavo vanhu vanokupa destiny yatete itsika yavo vanhu vanokupa destiny yeropa remitupo. The devil is a liar. Aribosatariate asandorino anamaya andiri kudana Elizabeth vasinei kuti tete varipo andiri kudana Elizabeth vasinei kuti sekuru varipo andisina ndikudana Elizabeth vasinei kuti panana mwene bhaibheri rinota vachipedza kutaura kuti uyu taakumuti Zacharias ndo panonzi naElizabeth aribakatekapa andekapa ushatererebo aribroshatapaya. I feel the anointing apane zodzo remunamata randiri kunzwa pandiri apane zodzo reprayer randiri kunzwa pandiri Riboshatama, do panonzi na Elizabeth, Pamusoroi vedzinza, Pamusoroi tete, Pamusoroi baba mukura, ayararara boshita, andruguda mai vari kusimuka, pane zvakapuwa mwana, zvikanzi ndo zviri mudzinza, pane chipfambi chakapuwa mwana, zvikanzi ndo zviri mudzinza, pane kudhakwa kwakapuwa mwana, zvikanzi ndo zviri mudzinza, pane umbavha hwakapuwa mwana, zvikanzi ndo zviri mudzinza, ayabakato makateka pa, andika mauteteriata, amai muchiri makagarire, naimi baba imi muchiri makagarire, amusi kundibatera zvandiri kutaura, ndati pane zvapuwa mwana, nemhaka yekuti ndo zviri mudzinza, vakauya nezita ravakati ndo remudzinza mekwedu, ndati vakauya nezita ravakati ndo zvedzinza rekwedu. The devil is a liar. Akwete shodorino. The devil is a liar. Andia makutsu makata. Elizabeth akati kwete. And she said no. His name is not Zacharias. His name is John. Variperana maya. Varikutu yasi rompel. Variperana maya. Vanatu yasi pampel. Variperana maya. Vanotandi garene mvana. Variperana maya. Vanotira risi rompe. Era babakata. Ariboshatariate. Andia mautatariata. Bible. Arinotano tikwete. Wangu anzi Zacharias. Atro wene chagaru na baba. Afura ne pakafura na baba. Alimitwe na zakalimita baba. Wangu anzi Zacharias. Ane destiny yake. Yakasiana ne Zacharias. Wangu anzi Zacharias. Ane ramangwana rake. Rakasiana ne Zacharias. Wangu anzi Zacharias. Ane assignment yake. Yakasiana ne Zacharias. Zvinonzi Elizabeth. Anoti wangu anonzi John.
Ante. Retaranamoshata, abrozotoba, ibroshataba. Amena mai vandiri kusimudza. Amena mai vandiri kusimudza. Zvinonzi dzinza rese rakapopota. Zvinonzi dzinza rese rakapopota. Rikati hakuna zvakadaro mudzinza rekwedu. Hamuna zita rakadaro mudzinza rekwedu. Mainda uya kuzokudza zvichatanga nevana vako. Zvisimo mudzinza zvichatanga nemurume wako. Zvisimo mudzinza zvichatanga newe. Zvisimo mudzinza zvinotanga neimba yako. Zvinonzi hatina kumbozviona kuti murudzi rwekwedu kune muprofita anoudza nyika, anounganidza nyika. Hatina kuzvinzwa mudzinza rekwedu kuti kune mamilioneya. Hatina kuzvinzwa mudzinza rekwedu kuti kudaitwa president. The devil is a liar. Zvinotanga newe, zvinotanga newe, zvinotanga newe. Aripera ari kupinda mprayer. What is zvinotanga neni? Zvisina kumbobvira zvodzikwa mudzinza. Zvinotanga neni? Zvisina kumboonekwa mudzinza. Zvinotanga neni? Zvisina kupupurwa mudzinza. Zvinotanga neni? Mazita makuru mudzinza. Asina kumbobvira aonekwa. Anotanga neni? I better not to vanoti kwete. Zita rinonzi John arimo mudzinza medu. Ndauya kuzoudza madhimoni ari kuramba mamiliyoni emudzinza. Ndauya kuzoudza madhimoni ari kuramba mapresident mudzinza. Ndauya kuzoudza madhimoni ari kuramba ana Dhibhora mudzinza. Ndauya kuzovaudza hanzi Zacharias anonzi John kunyangwe risimo mudzinza. Zita rinonzi John richatanga naye, richatanga naye, richatanga naye. Amen. Ndauya kuzosimudza ndopanonzi nebhaibheri. Aya vakaterere boshata. Elizabeth anoramba akatsika ipapa akati wangu anonzi John haasi kuzofa akanzi Zacharias. Ndopanonzi vanodedza baba avo vabvunza baba asi baba vanga vari chimumuma ndokukumbira tablet yekunyora. Bhaibheri rinoti baba vachinyora vanonyora kuti his name is called John. I don't know if I'm talking to someone. Nyangwe Zacharias wacho akatoramba kuti John hanzi Zacharias. Ndati chero nhamo yacho ichatokurambawo. Ndati chero urwere hwacho uchatokurambawo. Ndati chero urova uchatokurambawo. Your name is John. I don't know if I'm talking to someone. Your name ekapashetaba aribosata kama utsuma endekapouza tererebo. Your name is John. Aribakatariatera vana baba nana maya vana venyu vane madestiny asi vagarirwa newakaipa avagadzirira mazita ari kuenderana naana sekuru. Avagadzirira mazita ari kuenderana nemitupo yerudzi. Agadzira mazita ari kuenderana nemadzitategura. Asi paakuda baba vanosimuka, paakuda mai vanosimuka. Watu uya hanzi Zacharias, uya anonzi Johana. There is a destiny that is about to change. I don't know if I'm talking to someone. Era baba katuma kata. Nirikuda mai vanoda munamato. Nirikuda mai vanoda prayer. Nirikuda mai vanoti prophet. Wangu hanzi Zacharias. As long ndichiri mupenyu. Wangu anonzi John.